ita kuti vakadzi vako vataure. Handiti rwisanise nevakadzi. Matoti wakandituka kudhara ndisina kukutaura newewewe. Uri disrespectful. Uri very disrespectful. But unofunga kuti uriko. Waona. Wakatotitarisa na Indica unoona vakadzi. Ndipo masimba ngese. Indica. Handina kusangana nemi kumabhenauts wakaagana na Junior Spraga rewe. Ananita wakanonga murodhi vaiva. Iwe. Nosikena kila tiyaga zokutora chimoko kozona musaga. Ndakatodla munhu wake. Ndinombvunza kila chiti ana kuchema musodzi ere. Ndinombvunza. Akauri hurere kuchema musodzi. Ndinocheka kana iwewe ndikatamba zvakanaka unotozoita inonzi squirting young man. Ulenge ndasunyatso kusvitsa. Isusu unobuda mvura. Mwanasikana ndiri muchawa. Ndine mukumbungwena wedzetse. Popden. Unobudza supu ere baba. Right center. Mukumbungwena wedzetse. Ndiri muna vesa 5 panapa kuti iwe ibva next inonzi 5 some. Ndoenzanza newewe une mdoto usingasheki. Mdoto wakamira wakadai. Bva panapa mani. Ngozo wakasekereri wakawazi. Wasingataurwe munhu. Iwe mfane unaita mbiri kudaunzi unotuka usingagoni kuimba. Tokukorekta still uri pussy whip. Ya pussy whip likuyuti. Kuti chima dedida atogoni kunyora. Ndatitaura izvi nemusoro musina kutuka. Madedida agoni kunyore. Anondisenda voice note. Madedida anoshandisa audio. Agoni kunyora. Makamunda sasire kuti andi skin bleaching kushora atira mwari. Taura munhu usingazivi. Aunyepe. Makamunda ere atire kuti andi skin bleaching kushora atira mwari. Aunyepe. Wasikwa zvakanaka wakutsvaga mafuta wakuzvipisa muviri wakutange banana. Watsvaga Jackson wabaiwa waita mudhoto. Wosangana nekamfana kako kakanobhema mbanje pasocial media wofunga kuti bhema dhunanga re50 cents. Wafana dhunanga rakazara musoro wenyu nemabhombo. Basa rekuganza nemadrugs muruda kuona society. Vanodzidzei vana King Alpha. Vanodzidzei vana Kadiki. Vanodzidzei vana Ngwere Diki kwamuri. Chii kuna Ngwere Diki chaunomudzidzisa. Uri kubhema pamberi penyika yeso kunga zvinonakidza. Ndimi vakupoluta dance over vanhu vakutavasira kutoita vapana. Iwe ndakuudza kuti unobhema wakawanda wozotanga upenga. Inini wakawanda wozotanga upenga. Young man ndakuudza kuti iwo unorova dhunanga re50 cents. Uri kushandisa dhunanga re50 cents. Hari kukosese bhodha mfana. Hari kukosese bhodha dhunanga re50 cents rauri kurova ere. Wabada iri kupi ndiikwidze. Wabada iri kupi maloti wakatiza live yakadepa wakandonata joina. Ndikozi wakandituka ukataura kuti ndiri nherera iwe. Okuti nditore nherera zveshuwa. Mina ndipinde musango. Watini ndogara musango. Unoita competition yekubhema neni. Munotaura zvinhu zvisiko. Wati ndogara musango. Unoita competition yekubhema neni. Ina ndagara ndire madrugs ini. Imimi ndimi mapenzi munorova zvinodhaka. Unosikina kupenga. Una kuonda kwawaita Popden. Mana. Saka ndo zvinhu zvamunotemba nazvo apana zvekuti kana munhu akatanga kukudzai chokwadi munotera kuonda. Guys, harisiro sango randoitira live here. Uri kupenga. Hauna chokwadi chaunotaura iwewe sha. Wakataura chokwadi 2 days dzekutanga ukasekererwa neZimbabwe. Saka honda akatambotaura chokwadi 2 days dzekutanga. Chimira ndichikudza chokwadi. 4 years. Ukasarambana namaloti 4 years. Muchange muri broke. Musina anokubatsirai. Uri kunzwa young man. Autozivi madedido wacho ina undizivi. Iwe, ndati 4 years. Ndikukupai 4 years. Ndikukupai 4 years. Zvawakaitirwa JMP naMai Jeremiah. Ndo zvauchaitwa. Ndo zvauchaitwa. Guys, munofunga kuti ndovhunduka inini ndichikwanisa kutoita physical. Young man ndokuvinga. Muri 3. Apa dry hands shazamai wa munhu mdaga gugugaga munhu mdaga ndo zvandiri ndo zvandozivikanwa nazvo. Bvunza Ghost anonditi Spider-Man. Ndiwe zvari Ghost anonditi Spider-Man ere pana iwe. Timamisane. Iyo pana ndiri kugara uptown. Mukoma wangu. Ndiri kugara uptown ndogara musango. Hausarambogara munhu muri free. Nekuti unoendawo upstairs wodi wakutongorowa kumabhrongo next thing wakutifadza madzimai. Hausati watombomona achiburitsawo kana mudzi. Vapana muri kuroja. Muri kuroja. Muri kuroja vapanami.
Iwo wakadirwa zvinhu. Unoita pressure yogara kumhiri kwaSamora usina mari. Iwo siri kubhukwa. Mana ndonakirwa guys. Alec, uri mupana wangu vapedzere kutaura kana kuti vachiri kushandisa foni yako kuziva kuti hapana kana chine musoro apa. Vapedzere Alec. Warwara. Alec ndio kutaura. Muri mahuri ana hure racho rakachererwa muna 2001 ende hure roro rakafa kusana na G-string. Saka how do you feel? Ende nditori mwana wehure nokuti nditori mwana wehure. Ende iwewo uri kurepresenta hure racho kuti uri kutongoita mugeseni hure roro. 2 weeks wasangana nemunhu wakutoroorwa wakutomitiswa tokutora ngemunhu ari normal. Wins hauna kutombohila 2 weeks hauna kuita 2 weeks takutokona naholengende watomitiswa wotaura patotaura iwe usingagoni kuronga life hautombogoni family planning makaenda kuchikoro here munoziva chinonzi family planning 2 weeks young man unonge uchingofunga wakamisa kuimba wakamisa hapana musale kulabisha mwana achijauma dakulautipera zvinosiririsa mpana wangu ndakunyarara ndoda kuti utaura zvine musoro ndikuisa stopwatch 5 minutes taura tizi ndati Popten imimi aufani kuda kutonga nyaya kuda kunzi unotaura chokwadi usina kana kumbotaura namadedido wacho hauna kana chokwadi chauri kuziya saka kuyodhifenda madedido unodhifenda madedido pastaira ripi iye madedido angobata kamera kana kuya apa patira apa ungozviramba kuma interview kwese kwanoenda ndii ungozviramba zvinorwadza ine sekutaura kwandakazviita song here madedido ana kukanira song here nasi munhu andisaiza nenyaya yoti munhu andisaiza sori yekuti aseko machati enyu amuri kugadzira emabombo class madedido agononyora utokuziya kana uchitaura namadedido kana uchitaura namadedido iwewe ore ndosike nayo toginywa mapeji kozi hatozivi kuti chinonzi peji chacho chii unoziva chinonzi professionalism here unosiya mukadzi achitaura pamberi pevanhu mukadzi achitaura zvinonyadzisira zvinhu zvatakarambidza zvinhu zvatairoverwa nevabereki ndozvinhu zvamacomfortable nokuda muchiudza iswa vakuru uri mupana young man uri mwana when the elders talk sit down sit down pane zvinonzi what the elders see standing the youth cannot see what the elders see sitting the youth cannot see standing ndodai wewe kwete madedido andidiwa rumen bombo clat move off me bombo clat live move off me bombo clat live une mukadzi wakutondinyenga iwe mfana unofunga nepai kweyo iwe mfana ndozviziva ndiri handsome but ndakuudza kuti ndinorova ma5 women pa1 vachitotipatsa vese iwe mpane haukodzere kumisidzana nene pazvinhu zvimupana muridzi wefoni apedza here timbovhura fesi timbovhura fesi young man no man timbovhura fesi young man chimbovhura fesi young man utaure zvinhu zvindone ushingi uri pafesi pako kuda cloud alright wewe chandiri kutaura panyaya sedza wakutaura uda kungoonererwa waiko uda kupirikira nyaya dzausingaziye nekoti ndo inonzi show business kubata kamera put your money where your mouth is zvinorwadza here kubata kamera madedido wacho otaura uri kumbotaura nyaya dzechiko mpana kubva pawakwirapo uri kutaura zvinhu chokwadi chawaizvitonge kutaura una chokwadi chaunotaura iwewe ndikuudze chokwadi here wapedza kutaura uzandaisa pastop wacho young man uza turi pastop wacho young man wamu 3 minutes young man nekuti vanhu vaita vaisa moto bro wakupenga everyday wamu 3 minutes young man iwe haundimise wamu 4 minutes young man gonzo iwe haundimise popten iwe ndotoda clash newewe kwete madini young man inda unotora nati o muye muri 5 superstar indowina chiro ndikangokosora ndozo kuita problem uri superstar ndiri muimbi wanzwa musiyano here young man uri superstar ndiri muimbi kuonda nekurwara zvinhu zvakasiyana young man ndoswera hamusina chamuinacho ini ndaimba 6 months zvinhu zvandinazvo imimi hamusati ndatokudarika yana pop 10 munongoti ye takabva kwakati dotaura history ofunga kuti hapane munhu asina history here uneiko naye young man ionei
Une collab na Vibes Kateo. Collab na une collab na Vibes Kateo here. So kudada na collab na Vibes Kateo here. Uchari itarini. Inga master yecha akaita collab na Captain ika flow power.